Kazwai zvakare vana vaMwari, toda kutenda Mwari kusangana kwataita pachirongwa chedu konai pastor. Nhasi zvakare tira kupindura mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu maringe zvakare nenyaya yemarriage, divorce and remarriage. Regai tivenenge mubvunzo uyu tisingapampadzi nguva sekubvunzwa kwawakaitwa. Uri kuti iyo Bhaibheri rinoti kudii kana munhu akaroora munhu akamunyepera kuti imhandara, iye ozoona mushure kuti haasi mhandara. In other words, ndiri kudanana nemunhu wangu, tobvunzana kuti aina handisati ndamboziva murume, handisati ndamboziva mukadzi, then toroorana toenda kuhoneymoon, ndozoona munhu uyu akandinyepera. Bhaibheri rinoti kudii? Ndo mubvunzo wabvunzwa panapa. Rombo rakaipa kazhinji kacho vasikana ndo vanongopomerwa kunzi ndakaona asiri mhandara. Handisati ndambonzwawo mukomana anonzi ndakaona asiri jaha. But anyway, regai tingopindure mubvunzo uyu sekubvunzwa kwawaitwa. Deuteronomy chapter 20, uri kunyatsoteeresa pane masituations mairi kana kuti mascenario mairi akaitwa outlined neBible in line of the question yabvunzwa panapa. Deuteronomy 22 verse ya 20, ndikaitange verse 23 na 24, that's the first scenario. Tozoverenga 25 na 26 for the second scenario. If a damsel is a virgin and is betrothed to a husband, and a man finds her in the city and lies with her, then you shall bring them both out unto the gate of the city, and you shall stone them with stones so that they die. The damsel, because she did not cry, being in the city, and the man, because he had humbled his neighbor's wife. So you should put away evil from among you. That's the first scenario. Kana pakaita musikana ari mhandara, otobatwa chibharo nomwe murume anzi asi muri muguta, but musikana uyu oregedza kuchema, daidzira wedu ndibatsire. Zvanzi vese vari vaviri, murume abata musikana uyu chibharo, musikana aritorwa anzi musikana ari betrothed, akapromisa a hand in marriage, vatosara nokungoita mhiko dzemuchato. Zvikanzi oregedza kuchema, oregedza kudaidzira rubatsiro. Vese vari vaviri, musikana aregedza kuchema nemurume abata chibharo, zvikanzi vese vane mhosva, vanofanira kufa. Ndo first scenario. In other words, musikana uyu has lost her virginity willingly. Iye achiziva kuti achada kuzoroorwa noumwe. She is willingly, because paronzi muguta mune vanhu, haana kudaidzira, saka anyarara kureva kuti anga achizvifarira. Then scenario yechi2 verse 25, but if a man finds a betrothed damsel in the field, kusango manje kuminda ukunze, and the man forces her and lies with her, then the man only that lay with her shall die. But unto the damsel thou shalt do nothing. There is in the damsel no sin worthy of death. For as when a man riseth against his neighbor and slayeth him, even so is this matter. And asi ngatiti zvaitikira kusango, musikana atodaidzira, hakuna munhu ari padhuze amunzwa, abatwa chibharo, kureva kuti musikana uyu has lost her virginity unwillingly. Zvanzi haana mhosva. Saka tine macases maviri emunhu akarasikirwa neumhandara hwake achida achiziva, nemunhu akarasikirwa neumhandara hwake asingadi asingazivi, ngati kuti asingadi. Mubvunzo wabvunzwa ndowokuti ini ndakabvunza musikana wangu akanditi ndiri mhandara, ndozoona taroorana kuti haisi mhandara, saka ndoita sei? Now answer yandinogona kuuya nayo from these two scenarios ndeyekuti kana musikana aizviziva kuti imhandara, ukagona kuestablisha iwewe kuti musikana uyu aitozviziva kuti haasisiri mhandara asi akanyepa, then tinogona kushandisa zvaya zvakanzi naJesu, on the case of adultery unogona kumuramba, but ziva kuti kumuramba wazvimisira kugara wakadaro upenyu hwako hwose, kana kuti kusvikira musikana yeye afa, kana kuti kusvika Jesu Kristu achidzoka. Ndo chekutanga. But musikana wezveshe anogona kunge akakudza kuti ndiri mhandara asingatoziviwo kuti umhandara hwake hwakabva. Nekuti ina hangu I'm not a medical specialist, but ndinoudzwa kuti it's very possible kuti umhandara hunogona kubva kwete nenzira yekungoti munhu akaziva murume chete, nedzimwewo nzira. Saka anogona kunge asina kutombonyepa futi, anogona kunge akatokudza chokuti ina handisati ndamboziva murume, which I think is what is important. Then haugoni manje kuramba because haana kuita upombwe musikana. Kana achikudza kuti haana kuita upombwe, then iwowo insista kuti ndiri kungokuramba,
watotyora murawo wajesu kuti munhu anorambwa bedzi kana aita upombwe. So it's a very dicey situation. You need to be, because marriage inofunga kuti inofanira kupindwa nevanhu vaviri who are trusting each other. There needs to be mutual trust. Haasi mahumbwe aya ekuti ndinongopinda ndobuda pandadira. There needs to be mutual trust. If you trust your partner kuti haana kukunyepera, pane zvinogona kunge zvakaitikawo, then you move on. But kana uine proof yakakwana yekuti akanyepa, then you may, but uzive ma-consequences acho kuti kana wachoose kutora that route, then it means you are staying like that. Hauna excuse of remarrying, because Bible raramba patakadzama mashure pesa apa hatisati taona panonzi une license yekuita marry again or remarry. Saka it's a very, very dicey situation. So ndingangoti inini, number 1, stay with her and forgive her. Or number 2, let her go but stay alone, stay single. Those no my choices are we now chete. Ndo saka ndakambotaura payani chiti please, especially our young people, ngatisangoite rush into marriage. Let's be very prayerful when we are considering marriage. Let's listen to advice yema adults anotya Mwari, avambofa vakatinyepera, vane experience yakakwana yogona kukuudza kuti mwanangu apa unogona kukanganisika, uyu hatifungi kuti anoita. But tikaenda into marriage blindly tichipuwa ma-advice tichiramba tiinde zvemadhara nekuti ndangonakidzwa nemota yaari kuchovha kana nefoni yaainayo, we are bound to be disappointed. We need really to be prayerful to God and also to listen to advice inobva kuma-adults anotya Mwari vasingakariri pfuma nezvimwe zvakadaro. Ndodaira kuti Mwari achatibatsira. Amen.